aiwa muri Zimbabwe SADC yayo chizovhura hombe manje yoactiviswa nevanhu kunyangwe neSouth Africa yonzi inoti South Africa yakapasa the credibility test aiwa yekunzi yakarana ma-elections awo in peace anga ari free ari fair yakabva yapuruvha kuti kunyangwe nesiomo yakanyatsa kuti these elections they were perfect asi kunyangwe yapuruvha kudai so yakuchizoaccuswa panhau yeZimbabwe yonzi iri kwanisa kupuruvha credibility yeSouth Africa but ichignora aiwa electoral dispute iri munyika meZimbabwe azvinomira mushe muzere yeZimbabwe sanapinda mashoko ataugwa muzara nhasi ndibva subscribe like or on the bell icon nomunhu muchinzi South Africa when its vote has passed the credibility test with all observer missions commending Pretoria for maintaining a clean record since the advent of democracy in 1994. The latest to endorse the elections is the African Union Election Observation Mission AUEOM to South Africa. The mission praised the Independent Electoral Commission IEC for presiding over free, fair and credible national and provincial elections. Zvatikona kuti aiwa SADC inoichipreza IEC chiti aiwa yakakwanisa kumaintaina the record aiwa kubva muna 1994 yeclean record yema-elections asi kunyange ichipreza kudaro yabva yaraiza aiwa kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe vabva vaiclaima chiti aiwa SADC zvainoita hazvisi fair, SADC zvainoita hazvimake sense nokuti iri kwanisa kupreza another country but another country yanga ine electoral dispute hapana action yairi kuita. Ameno mashoko ari kubuda muvanhu chipotidzai mafungiro enyu ndiri kudii pamusoro pechitiko ichi pinai ngomeni section medu subscribe kulike chero on the bell icon.